Yewe Wandi unaenda kule yawe Ndaiza zvanza kuna shumba muvimika Yotala Undaiza zvanza kumativima netsimbawe Muganzo yachema yateta shamu Yaridza mukota tekuru yateta nzara Zvainge zvakandiomera Vedzinzara nguva itondigara dare Pandaimbobata taioneka muchanza Kana kurora inga zvairema Kana kurohwa vasikana zvairema Asika musundagore wakauya senhume Musundagore inhume yamambo Vaera shumbaka Matika varidzi vemasango Vakanditi nyarara musundagore anouya Vakanditi nyarara musundagore anouya Takamutisana uyambutse vana Yambutsa vana musundagore Yewe Yambutsa vana ona vana vayaura Yambutsa vana ona vana vatema Yambutsa vana ona vana vatambura Iri kwemakungwa vana vayaura Kunyika dzino vana vayaura Kupazi rino vanhu vatema vatambura Musundagore iwewe inhume yamambo Sekuru musundagore inhume yamambo. Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri nasi ndambururuka ndakananga padare pasekuru musundagore ndofunga muri kuwaona chiremba wenyika sekuru vevanhu chiremba mazvikokota nyanzvi pakurapa zvirwere zvakasiyana siyana ndo chiremba watinogara tichitaura kuti chiremba wakandogara pamusoro pezvimwe zviremba sekuru mashoko amunawo nhasi kuvazukuru venyu ndekuti kudi muchimhoresa vazukuru makadi vazukuru sekuru wenyu musundagore varipo munongoziva nenyaya yevendi kuti ndiyanawo ndisekuru kule aiwa sekuru wenyu ndiripo vazukuru vangu ndikuti vese vane matambudziko akasiyana siyana sununguka yakuya kuZimuri Park right ndokuna kule kupi ikoko wana munhu anokutora iwe pasiri paZimuri Park asingaweniwo pa6396 watobiwa ndikuti vazukuru vangu uyai panapa ndokwazisai mese nemhuri dzenyu vana baba naamai vana mbuya vana bamukuru vana asekuru vazukuru ndinokwazisai mese sekuru wenyu ndiriko nhasi ndauya tiinayo inhauya nasekuru right unoziva tichi kune vanhu tiwa vanoita basa rokuba mazita edu isusu nevamwe vanhu vanenge vachingotaura zvemazita anasekuru musundagore vachida kuedza kuadhisa nhau iripo ndekuti makandiwa uchakwanisa kumudhisa magaya uchakwanisa kuti kumudhisa magaya namakandiwa namusundagore vanhu vavatwa kumberi siya vakaita sei wakadaro vakatoenda kudhara ukana uri kaprofeti uchida kurizana namakandiwa namagaya iyo ndikuti siyana zvipi nezvinhu izvo kana uri n'anga iwewe siyana namusundagore nachioro natashu ndo vanhu vacho vari kuziva kwanzi vakaenda kudhara ichokwadi unoona nei vanhu eva kuti ndivo vacho look mamiriri akatanya dzicho dzipi mawana pandorine vamwe vazukuru vasipapo madhonza iwaya muri kuona aya vazukuru aya pane mamwe asipo zvinhu izvi zvinowanikwa nemunhu akaita sei zvinowanikwa nemunhu ari kugonera vanhu ichokwadi nemunhu ari kuita zvinhu zvakanaka murungu hakupepeiwo usikaite basa rakanaka saka ndikuti vazukuru ne vari kundiita zvakanaka nokuti ndiri kuita zvakaita sei zvakanaka saka ine handirwe nevanhu handiri kukwidzana nevanhu vanoziva kugona kwasekuru musundagore vazukuru vari kuramba vachiteerani sekuru musundagore saka ndo nyaya iri kuitwa tiwani vavengi variko ichokwadi vakazara vanokurwisa kuti zvakazodai ine handitaure munhu ndinongoita zvangu sezvazviri nokuti ndingori musundagore akangotumawo nenzira yake inini vanhu vari kuya kwandiri kana vakatuma kwauriwo havangamboya kwandiri ari kuenda kuharare nekuenda kuharare ichokwadi kwende kuti kuenda kuharare ngaadzuke kuguruwe munhu akamuka achiti ari kuenda kuharare kuenda kupi ari kuenda kuharare ende kuharare kwaari kuenda kuenda kwasekuru musundagore handifunga kuti ungazomuchinja kuti enda kwasekuru dombo kwanga asingaendi munhu aratsike kwarira sei kwari kuenda ndikunyembere maneja
But unoona vanhu vanoda kuedza kuda kuvhiringidza vanhu kuti anziye zvakazoda. Ndikuti vazukuru vangu ndokutendai mese munondisapota, munofarira sekuru wenyu, ine ndikuti uyai mupore. Vari kubirwa uyai tigadzire matsotsi tichienda kumberi. Wakaona pa-comment section anatizvo anoshora. Ndo matsotsi achandira kugadzira api? Iwayo, nekuti matsotsi nenga azviwirirane. Saka ndinoziva kuti wakaona mu-comment section munhu anokomera achitizvo ndeve feki ndeve kunyepa. Ndidzo mbavha dzacho dzinoda kuti timire kugadzira dzimwe mbavha, but inini vazukuru vangu ndikuti hatisi kuzomira kubata mbavha idzodzo vanhu ivavo. Saka ndikuti abirwa uyawo ndione muzukuru wangu ane imba iri kunetsa, ari kutambudzika nebasa, zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka muupenyu. Kune mhepo dzezvikwambo, mhepo dzemweya unotambudza. Ndikuti muzukuru yatikumbirire mudare, dare nderedu rake yazokubatsirei vazukuti muyambuke. Sekuru wenyu Musundagore ndiripo, ndakakumirira kuti ndikubatsirei. Aiwa, ndinotenda sekuru nemasoko akanaka. So pane imwe nyaya sekuru yandinoda kuti mubva matsinhira muri panapa. Tine vamwe vanhu wekuti vanogona kusvika padare, wobva waona kuti munhu ari sekuru wacho wamutiri kusvikira wari kugarawo mukatsakira, hawana nechawainacho, but ipapo ndo paari kutarisira kuti ndo pane ruponeso rwake, kana kuti ndo paachagadzirwa mari kuti azobva ipapo zvinhu zvake zvichienda kundofamba. Munopati kudii sekuru ipapo? Inini ndikuti iwo munhu uona ugani zvafana tu iwo uri kurwara, ndoenda namai vangu kuchipatara inini, ndosvika pana chiremba ndiri kuda kurapira muuswa, ndoona chiremba ari kurapira munzvimbo yakavakwa, nzvimbo yakashongedzeka. Indopinda naamai muuswa umu. Muuswa mune upenyu hwaamai here umu. Chiremba havadai vakarongeka, taitanga kuona kubvira pabasa muimba yave yekushandira. Ndinoedza chiremba vakaita seyava vakarongeka. Saka iwe ndiri kuti iwo munhu wega usatora zvakawanda ukaziva. Pamwe pacho vanhu vhurikai, uri kuenda nebhegi remaranzi ndinonoromba. Sekuru wacho havatorina mota yekufambisa. Mota iri kufambisa sekuru vaibadza chaichairo kuti saka ivo sekuru kana vari kubika mari, motikari vadi kumboitawo dzichengedzana Musundagore. Semunhu anobika mari ndo sekuru vanorombesa ka. Sekuru vanorombesa nezvinhu zvavainazvo. Kwete kuti sekuru wacho iwo pautosvika pamwe ndiwatoya nemota nepamusoro. Sekuru wacho ndori nemota yakapeyama, vatotora panapa mari dzinobuda panapa. Unowadza sekuru imbotanga masvina mari miti yemuzukuru wenyu upi? Uyo. Apinde mutano atenge mota adzoke papi? Adzoke pana. Mozondidise yangu. Saka ndikuti iwe munhu ukafundira kuti buda mari unokuzivewo. Atotora zvakawanda. Wekaona pa TV papa kuti kune mari ndekupi ndizvo. Unoona sekuru nezvavainazvo. Zvinokudza kuti sekuru ava sei vakasirwa zvinhu izvi. Vakazisirwa nekuti vaitira vanhu vakawanda zvinhu zvakaita sei? Zvinhu zvakadaro. Zvakanaka. Aiwa, tinotenda sekuru. Tinovimba mhuri yeZimbabwe kuti manzeva dzina munin'ina muri kuzvinzwa. Isisu tinonyanya kukurudzira kuti no. Kazi yairipo tiona hatisi kutukana sekuru. Aiwa, kuti hatisi kutuka. Iwe tikuti sekuru pauri pakanakwana uri sekuru wechokwadi. Rongeka. Tisakutaure papi? Panapa. Patiri panapa rongeka. Vamwana sekuru ndamwana dzekuhaya. Aiwa. Panapa uya uone Musundagore panapa. Yaukaona lolamba chiona iripo. Kusvika pare noparira papi? Panapa. Nokuti ndezve panapa. Uchisvika paine dzimwe futi. Ameno, vai varakidze ma1 muzukuru kuti vaone kuti nyaya yacho haisidiki. Aiwa, haisidiki. Pane dzimwe vazukuru vacho vasipo. Pane madhonza mamwe asipo apo. Dzekufambisa. Right. Saka nakakwana aripo 12. Right. Ndo zvandete takabopa. Ndo nyaya dziza muri kuona dzivi. Idzodzi. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. So tangoti regai timbonzwe kuna sekuru kuti zviri kufamba sei, uye matare ari kufamba here zvakanaka, vazukuru vari kupora here. Ndichitaura nasekuru panapa vari kutaura kuti aiwa, matare ari kufamba zvakanaka, vazukuru vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, munofona panhamba idzodzo dziri paskrini, mobhuka mouya kudare mobatsirwa. Pane muzukuru wamunosarudza here sekuru? Aiwa, pana muzukuru anosarudzwa. Panapa ini nyange usina mari ndoenda nepandokwanisa ndikubatsirwa nokuti uri kutambudzika. Ndizvo. Chinonzi kutambudzika chii? Matambudziko akasiyana siyana. Mumwe muzukuru anenge ane dambudziko asina mari, unoenda kubatsirawo. Ishuwa. Asi kune unowana une mari yako yedare. Ndinokubatsirai mese. Ishuwa. Ndizvo zvavana bhazi rinofamba muri chichakurana nemari. Asi pane parinozosvika pabus stop rine munhu ari kufamba netsoka. Unonzwanzi pinda tiche chamari. Pinda tiende. Saka ndikuti aiwa tinobatsirana ukama hwedu. Dare rero nderedu, ndere vadzimu vedu. Rakamirira kubatsira iwe neni kuti tiyambuke panhamo nematambudziko zviri kutambudza. Chokwadi. Ndinokutendai vazukuru vangu, muve nenguva yakanaka kwese kwamuri. Aiwa, tinotenda. So mhuri yeZimbabwe ndo mafambiro ari kuita nyaya yacho. Namba ndo dziri paskrini idzodzo. Wari kuda kuuya kuna sekuru, pindai mudare mubatsirike. Chirwere hachichengetwe kumba, dambudziko harichengetwe. Uyai kuna sekuru Musundagore kuZimuri Park, mobatsirwa zvinhu zvofamba zvakanaka. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Tangoti tingokuvhurewo pfungwa muone nekuda kwekuti mazuva ano hako waparidzi vawanda, hatichazivi kwekuenda, but
soko rimwe ranoda kukusiyirai nhasi nderekuti sekuru Musundagore kubva ndichitanga kuvaziva inini waingoshandira pano pandiri paZimuri Park panamba anozviya seko 6396 ndo pandakangotangira kuvaziva ende havachinje. Saka muzukuru ukauya kudare ukabatsirwa kunyange zvinhu zvikasamira zvakanaka sekuru vanokutendera futi kuti udini futi udzoke futi ukitaura kuti sekuru zvinhu zvakadai zvakafanana nemurwere chaiye haangopori one day nenguva imwe chete anombonzi right mapirisi atiri kukupa hasiriwo ndakumbokupa azishure ndi kuti mnetese munhu aite zvakanaka akatoti munhu unodzoka kureview kana kuri kuchipatara unodzoka ine munhu kureview munhu ati ase kana unga wakaiswa plaster aungonzi yawaiswa chiende ina iyoyo zvatopera aiwa unodzoka zvimwe zvinoita ipapo zvimwe zvinoda kuitawo nenguva unodzoka muzukuru ini changu basa rangu ndakamirira kubatsirai sekuru wenyu ndisaka ndiripo. Pane imwe dambudziko sekuru riri kuita vazukuru vedu ndepekuti pamwe pacho havatombozivi kuti munhu wavari kutumira mari ndiani. Vanongotumira mari paiko keshi wozonzwa kuti mari yangu yazodai so ndakaendesa mari yangu kuna nhingi. Isisi tiri kuti padare ndepapi ndepanapa inini ndiri kuti vazukuru musateerere vana sekuru vakavhura mapeji handisiri ini handina peji ndakati ndinowanika paSly Media Tichkach Chibanda Media nana Zigo nana DJ Spark ndo mamedia vanonzwa kuzona mabasa andinenge ndichita asi zvikuru sei anosvika padare muzukuru wangu T1 kana ukwana nhamba dzangu dzisingaite nini bata T1 anokusvitsa kudare ichokwadi wangobata T1 kwa nhamba dzangu dzichiramba fonera T1 anokuudza kuti unofamba sei kuti usvike panapa tibatsirane muzukuru tifambe nenzira yakanaka. Aiwa tinotenda kungotsinhira ipapo uyai pano padare ndo pana sekuru havachinji dare ravo riri pano kana tichinge takubva pano tokuzivisai takusumuka takuti takuenda kwakati asi muno muzimuri ndine dzimba dzakawanda dzakatenga mupi muno. So thank you very much for Zimbabwe mazvita ande tobatsirwa nasekuru Musundagore maita basa.